Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Tinokutendai Mwari, tinokutendai mangwanani ano. We give you all the glory. We worship you, Almighty God. Irabasotororobasa. We glorify your holy name. We exalt your name. We thank you, Father, for your divine grace. We thank you, Father, for your divine grace. We thank you, Father, for your divine grace. We thank you, Holy Spirit. Mazvita Mwari we, mazvita Mwari. Tinokuongai mangwanani ano. Tinokuongai Jesu. Tinokuongai Changamire. Tinokuongai Munhu mukuru. Tinokuongai Alpha na Omega. Tinokuongai wekutanga nekuguma. Mazvita Jesu, mazvita. Tinokuongai rekatara bose. Ziketerere bose, mandarara bose. Shikatarara bose, karababata. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. Tinotaura ruchengetedzo kuvana venyu. Tinotaura ruchengetedzo mangwanani ano. Tinotaura ropa ra Jesu. Tinotaura ropa ra Jesu upon everyone who is in this platform. Ndataura kuchengetedzwa kwevana vake. Ndataura kuchengetedzwa mangwanani ano. Vanhu pavari kuungana vari kuZimbabwe vachisangana semhuri, Mwari we, panoruwa movakuwa, vanotora fodya vachikanda pasi, vanodeketera mazita evana vavo, vanodeketera mazita avo. Mwari we, ndataura divine protection upon everyone who's in this platform. Ndaregedzera nyasha mangwanani ano, ruchengetedzo. Ndataura ropa ra Jesu, ndataura ropa ra Jesu, ndataura ropa ra Jesu, ndataura ropa ra Jesu. Riketeteria mausmandarara bose, reketererere bose, katarara bose, regamandarara bose, tararara bose. Vana ngavachengetedzwe, mhuri ngadzichengetedzwe. Mwari we, tinoregedzera nyasha, ndaregedzera nyasha mangwanani ano Jesu weNazareta. Ndataura ropa ra Jesu, the blood that speaks better than the blood of Cain. Ndataura ropa mangwanani ano, ndataura ropa mangwanani ano, nezita neropa ra mambo Jesu. Karabasa katararabosi, rimeteterere bosi katararabosa, ramandararabose keterere bosa. Ropa ra Jesu mangwanani ano, pavanoungana vachiuraya mombe, pavanoungana vachidira fodya pasi, pavanoungana vachidira fodya pasi, pavanoungana vachidira doro pasi. Ndati akatengwa neropa ra Jesu ngachengetedzwe, mhuri yavo ngadzichengetedzwe, mhuri ngadzichengetedzwe. Pavanoti una chaunobata, ndati unochibata. Mangwanani ano ndaregedzera nyasha, empty handed but alive in you. Ndataura nyasha mangwanani ano, ndataura nyasha mangwanani ano. Upenyu ngausandurwe. August uno une moto, August uno une mhepo, asi ndataura mhepo inofurira dzimwe mhepo dzese. Ndaregedzera mhepo yedenga, ndaregedzera mhepo yedenga. Mangwanani anotakura nyasha, vakadzvaira kuti Agasti kwenyu kunofiwa, ndati gore rino hakufiwe. Vakadzvaira kuti gore rino Agasti kunochemwa, gore rino kunochemwa nemufaro. Reketerere basa katararabo, seketerere mautsumandiara basa. Vakadzvaira kuti Agasti kuna anopenga, gore rino kwenyu hakuna anopenga.
kore rino kwedu hakuna anopenga. The devil you are a liar. Remantararabosa katararabose. Ndataura ropa ra Jesu, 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 ndataura ropa ra Jesu. Vese vari kufamba vachakwira ngoro dzemoto, vachakwira ndege, vachakwira zvitima, ndataura kuchengetedzwa, ndataura kuchengetedzwa, ndataura kuchengetedzwa. Reketerere basa ndararabosa. The blood of Jesus, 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 the blood of Jesus. Vese vari kutanga makampani, vese vari kutanga mabasa, ndaregedzera nyasha, ndaregedzera nyasha, ndaregedzera nyasha. Vese vari kuroorwa, vese vari kuroorwa, ndaregedzera nyasha, ndaregedzera nyasha. Muzvikoro imomo, kumabasa ikoko, ndataura nyasha. Muri yako ngairangarirwe, muri yako ngairangarirwe. Chengetedzwa iwe mangwanani ano, chengetedzwa iwe mangwanani ano, chengetedzwa iwe mangwanani ano. Nezita neropa ramambo Jesu, nezita neropa ramambo Jesu, nezita neropa ramambo Jesu. Ndaregedzera utano, ndaregedzera utano, ndaregedzera utano, ndaregedzera utano, ndaregedzera utano. Reketerera basaka tararabose. Mangwanani anorangarirwa, mangwanani anosimudzirwa, mangwanani anorangarirwa. Nezita neropa ramambo Jesu. Fukidzirwa iwewe, fukidzirwa iwewe. Muri yako ngairangarirwe nekuda kwako, muri yako ngairangarirwe nekuda kwako. Nezita neropa ramambo Jesu. We give you all the glory. We worship you, Almighty God. Chengetedzai vana venyu Mwari, chengetedzai vana venyu Mwari. Whoever who is in the foreign land, I speak the divine blessing. Whoever is in the foreign land, ndataura ropafadzo raAbraham, ndataura ropafadzo raAbraham. Mangwanani ano Jesu weNazareth, mangwanani ano Jesu weNazareth. We give you all the glory. Nokuti makakodzera. You deserve all the glory. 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 We thank you, Father. We thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Mazvita Jesu, mazvita Mwari wekudenga. Nyasha dzenyu tadziona mangwanani ano, nyasha dzenyu tadziona Mwari wekudenga. Bless everyone who is on this platform. Kunyangwe vachateerera chimunya Mwari, ndati ngavapateke nyasha dzamadurura mangwanani ano, ngavatakurwe nemhepo yenyasha mangwanani ano. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. We thank you, Father. We bless your name. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Mazvita mweya mutsvene. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Good morning, everyone. Morning. It's Yoko now, Zimbabwe. I'm now in Zimbabwe. So, thank you so much for coming. We just waked up and started praying. I know this is not the time and my devotions, but I just feel in my spirit to pray when we heard that big wave of Holy Spirit. Kuti ndiuye pa platform ndinamati ndati Mwari vakuchengete, Mwari vakurwire pa holiday inoi, pavanoungana semhuri, panoungana pachitaurwa mazita, panoungana vachienda pachikuva, asi ndati iwe zita rako ngarishayikwe pachikuva, pavanoungana vachiti hatina zvatinobata, isu tiri kudiaspora, ndati zita rako ngarishayikwe, ndati zita rako
rako ngarishayikwe. Pavanoungana vachida kudonhedza vana vako, pavanoungana vachida kupengesa vana vako, ndati zita ravana vako ngarishayikwe. Pavanoungana vachida kudonhedza kampani yako, ndati zita rekampani yako ngarishayikwe. Pavanoungana vachida kudonhedza murume wako, zita remurume wako ngarishayikwe nezita neropa ramambo Jesu. Mazvita Mwari wekudenga. Thank you so much, guys. I love you. I love you. Thank you so much for supporting and being part and parcel of our all night yekudebheni. Ndofunga makangozviona kuti takaona Mwari. Isu takaona Mwari, nemiwo makaona Mwari. Itirwai zvakanaka. Tinotenda Mweya Mutsvene. Tinovatenda Mweya Mutsvene. Tinovatenda Mweya Mutsvene nokuti vakakodzera. Tinokudai Mwari, vatisimbise, vatikudze pamwe chete tiri tese. Tirwa zvakanaka Enoki, tirwa zvakanaka Francesca, tirwa zvakanaka Gamu, tirwa zvakanaka Netsai, tirwa zvakanaka Teresa. Pana anofana kuitirwa zvakanaka. Victoria itirwa zvakanaka, Lilian itirwa zvakanaka, Elijah itirwa zvakanaka. Ndatitakura nyasha. Muri yako ngaitakurwe nenyasha gore rino. Vanonyepa. Mangwana vanhu vari kusangana. Takadzimona mota nezuro mumugwagwa dzakananga kumaruzevha. Asi ndatiwe gore rino unonyepa. Mwari vanokuchengeta. Mwari vanokurwira. Ndati Mwari vanokurwira. Mwari vanokurwira. Mwari vanorwira muri yako. Mwari vanorwira muri yako. Mwari vanoirwira muri yako. Zvisati zvakamboonekwa. Mwari vanokurwira. Mwari vanokurwira. Chengetedzwa iwewe. Chengetedzwa Brenda. Chengetedzwa Charlotte. Natitakura nyasha mangwanani ano. Takurai nyasha. Nezita neropa ramambo Jesu. Angelini takura nyasha. Yerabaseketerereba. Thank you, Holy Spirit. Mazvita Mweya Mutsvene. Mazvita Jesu. I love you guys. Have a blessed day. Rosie takura nyasha. Alice takura nyasha. Julie takura nyasha. Jessica takura nyasha. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Mazvita Jesu. I love you guys. Kwarusape munongoziva kwedu kwarusape uku ndogara nchikudza iti ndiriwe kumaruzevha. Ndofunga matoshama kuti konhasi takuitirwa live mudima sei. Tiri kwarusape. Mwari kana varamba vachitichengeta, Mwari kana varamba vachititendera, aiwa tinouya tichisangana pano tichirova basa tichiitirwa zvakanaka zvedu. Thank you so much, guys. I love you so much. Be blessed, everyone. Thank you, Jesus. Amen.